Maita yenyu vadikani, tiri kuno kuguta reHarare, asi tiri kukurukura nehama neshamwari dzabva munzvimbo dzakasiyana-siyana kuti tikurukure nyaya yemotomupengo, nyaya iri kurwadza, nyaya iri kuparadza nyika yedu. Asi tapinda muchikamu chino, regai ndikutaurei vadiwa vatariri nevateereri kuti COVID imhenyu. Musaidherere zvenyu, muchizara mumamotokari, muchizara mumatiraki. Nguva dzese ngatigezei maoko edu nemvura inochururudzika ine sipo. Ngatipfekei mamaski edu nguva dzose, takavhara mhino yedu nemuromo yedu. Vamwe vanongovhara muromo chete vasingavhare mhino, vamwe vanovhara mhino vasingavhari muromo. Mukaona zvisiri kukwana zvese kuputirwa, aiwaka maakupfeka maski dzokukireshi kaimi ndedzevana idzo. Imi mamufanire kuita izvozvo. Maoko enyu ngaagara achisanitizwa, kungobatana-batana, kunyange kunhamo musabatane henyu. Vamwe vaakubhigana kunzi big up, iko kubatana ndokuri kunzika ndokunouraya. Saka munobhigana ndayei, munongoitana nematambudziko kana kuti nemufaro. Handiti ngatipinde munyaya yedu. Ndouye kwamuri. Pfungwa dzedu nemaonero edu ndekucherechedza zvinhu zviri kunetsa panyaya yemoto. Tine zvinangwa zvitatu zvatonyanya kutarisa: kutraina, kudzidzisa, kuita kuti vanhu vave neequipment yekuti vagone kushandisa. Hakupedzisirawo futi izvo zvatiri kuita zveawareness. Pandanoda kutaura nyaya yeequipment, ipo panapa vangani vedu vane equipment yekurwisa moto mudzimba dzavo, mumapurazi avo, munzvimbo dzakasiyana-siyana. Cherechedzo yedu ndeyekuona kuti vazhinji vedu hatina. And mataura chimwe chinhu chati varungu ndo vanotenga zvinhu izvozvo. Ndinoona kuti dzimwe nguva tinombosuplya zvinhu izvozvo. Unoona varungu vanotenga izvozvo. Isu vanhu vatema tinoti it's not necessary. Saka ndati maybe tingagona kubatsirana kuti tingamisa sei moto. Zimbabwe tinoiti iri fire adapted, kureva kuti panguva nenguva munofanira kutsva munyika. Kwete kuti ndiri kuencourage kuti ngakutsve, but ndo nyika yatigere. Kuti zvimwe zvanhu zviri pasi apa zviwane kusumuka zvakare. Ndofunga veforestry vanowirana neni papfungwa iyi. Asi chinhu chatinofanira kunge tiri tese munzimba dzedu, mumacommunity firefighters aya takakireta kare, are we ready? Takagadzirira here kurwisa moto iyoyo? Pamwe pacho mutemo unotiti imhosva kungopfuura pane moto. But ndomisa sei moto kana ndisina zvombo zvacho zvekushandisa? Saka chimwe chinhu chatinofunga kuti tikakurudzira vanhu kuti ngative equipped munzvimbo dzatigere, tiregere kuchengetedza, tiregere kuita matambudziko emoto atiri kuona mazuva ose. Tinotenda musayamwa maita basa nekutaura kwakadaro. Munoziva isa tiri kuramba tichingochemera varungu, asi zvavaigona ndozvotochema. Nditi kuista zvitadza neiko kuti ri vanhu vaiko nai nini tisinganzwe, hatinzwe neiko. Ini ndiri kuti ngatitsandurei maonero edu. Ndafara vana mai vane maprojects avanoita, ndafara nemibvunzo iri kuuya iyoyo. Regai ndimboenda kuna Changamire, pabvunzwa mubvunzo pano ndinoziva kuti muchabatsirana kuchikuva ikoko, kuti vanganiko vanotoziva kuti kune zvombo zvekuti kana wasangana nemoto unofanira kuti udzime moto, asiwo usingadini, usingatsve. Asi kana maakurara mwanorara akatsamira dombo kuti kana tsotsi ikapinda muno ndo chombo changu ichi. Mumwe anorara nekatsomo kuti kana tsotsi ikapinda muno ndoigura makumbo. Ko moto Changamire toita sei? Ndinofunga kuti chatingati chombo chekutanga chekudzima nacho moto idzidziso yatinopa kumugari wese womucommunity, kuti chero nguva ipi chimbouchirirai Changamire mawa. Tinopa dzidziso kuvagarisi vedu kuti chero nguva ipi yaunenge waona chiedza chemoto chichibuda mudondo kana kumaminda, tinawo macommunities, makomiti edu mumavillages matete tichigara, kuti nguva iyoyo vanotoridza mapito avo, vanhu votomanya nemafirita avo aine mvura, vamwe nezvimiti zvokunodzimisa vachimanya ikoko. Saka ndinofunga izvozvo ndo zvatogona kunge tichishandisa kana tida kudzima moto, nokuti zvechirungu zvoti tinoda mari kunotenga hatigoni kuiwana tose mari Mai Chisamba. Asi kuti izvozvo zvokutotozikanwa kuti musha wega wega tori nekomiti inenge itoripo, and vanenge vatozviziva kuti mafirita ekunodzimisa moto kana watsva tonomona kwasabhuku kuti kwachairman
anenge atoriko manepsek edu atopuwawo nekotiko iwo atongopisa makotoni edu tova tinongoshandisa kana vachinge paita nyaya dzemoto. Ndizvozvo tinotenda Changamire. Ndizvozvo nekuti kana vataura kuti pane mafirita iwayo, tikabatana tikakomba churu, vanogona kuita zvekutenga ngavatenge, nekuti kana muinayo mari tengai, vasingagoni torai zviri kutaurwa naChangamire izvi. Asi iwo mafirita enyu ngaagarai nemvura ka, kwese kuzomhanya nechinhingi chenyu chemosvika kunzi ana mvura. Ko maingei kana musina mvura maine mhepo mazoita sei? Vari wafa ndiri kuuya kwamuri, muri kuona nyaya dziri kusumuka ka? Chokwadi dziri kusumuka Mai Chisamba, zvinofadza kuti vanhu vari kuratidza kuti vari kunzwisisa zviri kutaurika pano. Ndofunga patichadzokera kumusha uku vanhu vanenge vashandura maitiro avo. Nyaya yekudzidzisa kurwiswa kwemoto chimwe chibandiko chatinobata futi kuema. Tinotraina vanonzi mafirefighters. Totsvagawo macommunities mamwe atinopa iwo manepsec sprayer anga achataurwa namambaya. Pane vamwe vashoma vatakakwanisa kupa nekugadzira zvekudzimisa atinoti mafire beaters. Ndinopinda pakati penyu muri kutaura kuti imimi munokurukura nenharaunda. Muri kuona here nharaunda dzichigashira? Muri kugashirwa here? Nekuti dzimwe nguva kudzidzisa tinodzidzisa, dzimwe nguva tinokurukura asi tisingagashirwi. Ongo Mai Chisamba, zviri paviri. Ongo. Kana muchitaura nevanhu, pekutanga vanoratidza kuti vari kuzvitambira, asi pachirungu inonzi implementation pakuzochiita. Tinoona pane pakudududza. Ndofunga mukoma vambotaura paya kuti dai mutemo wanyatsosunga chaizvo kuti nga zvinofamba. Nekuti pakuzonoti tadzidzisana zvadzidziswa zvacho zvishoma-shoma zvinozoitwa. Isusu tadaro tataura zvino firefighters atinodzidzisa nekupa zvekurovesa moto. Tinotokumbirawo kumashamwari dzedu migodhi votipa matambo aya vanenge vasashandise, topa macommunities vogadzira zvinhu zvekurovesa moto. Asi ndoda kudzokera panyaya yemaprojects yataurwa naMai. Tinoshanda zvakare nemacommunities. Ndofunga kana makambofamba muchiinda nemugwagwa wekuvhurwi, munoona vanhu vanotengesa uswa varipo. Tinoshanda nemacommunities tichivaratidza kuti mukachengetedza nharaunda vanodadisa. Mukachengetedza nharaunda yenyu munowana chipunduko mairi. Saka ndo mashandiro atinoita tichibata pamwe chete nemacommunities. Mushure mekunge tavadzidzisa tova tichitendeukai mutsvage kuti nharaunda yenyu mukaichengeta ingakubatsirei sei. Mashoko makukutu akabatana ari kutaurwa. Saka muri kuona kuti panyaya iri kukurukurika, munhu wese ari kuvhumbamirwa kuti apinde mubasa. Munhu wese ari kukurudzirwa. Hatigone kuita tiri tega. Ndosaka tichiti vari kumahofisi, nevari munharaunda, nevari kuita maprojects, tinoda kubatsirana nekuti hakuna asina donzo rake. Tombouya kwamuri, taura imba. Nyaya yedzidziso iyi tikaramba tikoti dzidziso hakuna kwatinosvika. Munhu akaita medha unosungwa. Munhu akaita rep unosungwa, une mutengo wawo. Izvozvi hazvina kusiyana. Kumakanzuro edu both urban nerural kune committee inoona nenyaya dzeenvironment. Even kuma millennium goals, goal number 7 tinoona nenyaya dzeenvironment protection. Traditional Leaders Act, madzishe nemasabhuku vese vanosungirwa kuchengetedza nharaunda yavo. Zvino moto unogozobva papi pasina munhu. Indoti nini enforcement kana kuti kurudziro yedu yaita shoma. Vanhu ngavapanichwe nemhosva yanenge yaita, because tiri kuuraya vamwe vanhu vasati vazvarwa. Saka kana act iripo, why don't we enforce it? Tese takabatana mabazi ese iwayo. Mashoko akanaka ari kutaurwa naye. Hanzi ngatibatsiranei tirege kuuraya vasati vazvarwa. Munoziva kuti tikarega kubata nyika yedu zvakanaka, tinongozopinda mubhuku renhoroondo kuti mufunge kwaivapo imwe nyika yainzi Zimbabwe, asi yakaparara, hakuchina kana munhu mumwe chete. Ko mhuri dzedu dzichateera tinenge tadziita sei? Ngatisangane muchikamu chinotevera.